Maravilha. Maravilha, seguramos. Iwe mapinda pakirazi? Murume nemukadzi? Iwe murume wakaona chi pakirazi? Pakirazi ndakangona imba ati handina chandakaona. Wewe mukadzi wakaona chi pakirazi? Ndakaona mufananidzo. Chikuita chimufananidzo changa chakaita zvekudai chakatakura bhasikiti rakaita nemubato kuko. Iwe zita rako ndiani? Nenzi Nyakomba. Unobva kupi? Undevhara. Nenzi Nyakomba? Zvakanaka. Vabereki vako vari kupi? Vakafa. Nenzi Nyakomba. Uri ndiye murume wako wekutanga? Aiwa, asi wekutanga ndiye aimborwara nemhepo airwara dei? Airwara nezvekumusha kwangu izvi zvandikuwa. Okay. Ya, ndiri kuona muzukuru wangu Graza unakuona zvakanaka. Ndizvo zvese. Mese muri vaviri so. Hongu muri kugara murume nemukadzi mumba asi handisi kuona imba. Murume ane mukadzi wake weusiku. Iwewe Nenzi une murume wako weusiku. Unondinzwa muzukuru wangu? Imba yenyu kugara muri kungogara muri kurarama mumba sabudi nasisi. Ndiri kunyepa? Aiwa. Iwe muzukuru wangu murume mamuna? Ya, ndizvo zvese. Ha? Mati? Muri kugara mumba sabudi nasisi? Ndizvo zvese. Ndizvo? Ya, ndizvo. Wanzwisa shona jere anzi iwewe nemudzimai wako kana makagara mumba muri kuita masabhuti asisi kuti hamuna nguva yekumbofara mese somurume nemukadzi. Handizvozvo. Ndiwe nawo hombe yamainga pano vazukuru. Handinova ndiyo nyaya hombe yakusumudzai kudzimba kwenyu. Uyasiye murume wako kutanga. Yes. Zvinonzi zviuya zviwanana sapa zvakawanana zviuya. Nokuti mhepo ine wewe nemhepo inawe mhepo inoshanda mabasa mamwe chete. Iwewe Nenzi ndione dare guru muzukuru wangu. Ndiri kuona mhepo iri kumira yechinurume pamberi pemasa yako. Mhepo iri kutendera iri kumira sekaranda iri kuita sengozi. Chiri kundinetsa ndiri kuona makayamwa mukaka. Rusi ari kupi? Wakayamwa naye mukaka? Ari kupi? Undevhara. Ndiani wako? Ndisisi mwana wamai. Rusia neiwewe makayamwa zamu libodzi ndizvo? Ya. Uri kuona murume ari kuuya kuhope wakarara iwe ari kuuya aine chuma muchiuno uri kumuona? Mupfupi muchukuru. Uri kumuona ari kuuya kuhope? Uri kumuziva? Sisi yake ngati ndingaifananidza nemwana wake ndipo ndakatoziva kuti ndiye munhu anondishandisa. Mwana wani? Mwana wake. Iye Rusia? Okay. Now yese iri pana Rusia muzukuru wangu wafu wagara imba iwewe. Murume ari kuuya kuhope ari kurara newewe ari kuita kuti ushaye bonde nemurume wako. Nyaya yacho iri kutangira pana Rusia. Pane ngozi iri kutenderera muzukuru wangu ndo yakakuvhara girazi iwewe. Rogers ndiani? Ndiye bambo akauraiwa. Akauraiwa na Rusia? Akauraiwa na Rusia? Rini? Ndizipa kamuuraiwa. Rogers airwa hondo. Akadhonzewa nengo yeurume nasisi wako iwewe. Akabva afa. Ndizvo? Ndizvo. Akaponda ingozi iyoyo.
uri kuona mwana wake ari kuuya akaisa chuma muuro wakuchitwa wewe mukadzi akuda kuzama kukuonesai kuti aiwa tiripei, garai pasi mushamenyu nehama dzanyu, muripe ngozi yaRogers, dambudziko rako rinopera. Handisida kupedza nguva newe muzukuru wangu. Musha kwaRogers nokupi? Unokuziva? Endai kuhonde ikoko, munogara pasi nehama dzenyu, nehama dzeikoko munoripa ngozi kuna Rogers. Auone murume ari kuuya achirara newe iwewe. Habvumi zvisiso wangu wacho. Pari kudini? Habvumi anongoti kunyepa. Siso wako haavhumi. Anoziva kuti ndiye akaponda. Ngozi aitambudzei inotambudza imimi. Uri kundinzwa muzukuru? Zvinoitika pauri ndo zvinoitika kune murume wako. Ane wake womukadzi anouya. Ndikunyepa ere muzukuru? Anokufadza chaizvo kubonde. Asi wako panyama usikumufadza. Asirizvo? Avapindura kamuzukuru wangu uri kuita kunge wakatsamwa. Unoita kunge uri kukurirwa musaga. Sei chii muzukuru wangu, sununguka? Nyaya iripo kunzwa kuneta kwemiri wangu kuti nguva handisi kana mbonziva zvinenge zvichiitika pandiri. Saka handisiziva kuti zvinenge zvifamba sei. Kanza asinourota nemukadzi nga uchinyatsofanana naye kukura zvinoita nemukadzi. Ndinomborota. Nawo hombe iri pana Rusia. Sisi wako iwewe. Saka makaona girazi hamuna kunyatsoona, waibva waona zvese nezvawakaita. Nemagurira wakaita baba mukuru wako. Vachivadhonza nhengo yechirume kusvikira wafa. Uri kundinzwa muzukuru? So iwewe unokufanira kugadzirirwa mishonga yekuti iwewe ukwanise kutaura nasisi wako, wakwanise kuuya pano. Wauya pano, muiende munogara pasi nevanhu vekuhonde, hama dzaRogers. Mugadzirise nhau yengozi yekuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka muzukuru. Haisi nhau yako wega, iri kubata vakawanda mumusha. Ini hangu maoko ndageza. Wanzwa? Sisi wako Rusia ngauye pano. Uri kundinzwa? Ungafamba ukaenda kupi nekupi, ukaenda kung'anga ipi neipi muzukuru wangu. Kana musina kugadzirisa ngozi yaRogers, hakuna chichakubudira ichiri chipiri. Unodinzwa? Sekuru rakumbura kubvunza kuti ivo nokuti havataure vese, saka pakaitwe sei kuti vakwanise vataure vese, nokuti uyo anogara uku hatomborina kana phone number yake munhu wache. Saka pane mwe toti dambudziko kuti yakwanise kuti vakwanise kuti vanzwisisane kuti vagadzise nyaya dzacho idzi. Panofambiswa sei? Iro basa rangu muzukuru. Wanzwa? Imimi kuuya kuda kuti ndikuudzei chapamusoro kutema. Senhoroondo yandiri kukupai kuti dambudziko riri kubva uku zviri kufamba zvakadai. Manzwa muzukuru wangu? Imimi nyaya isai maoko yangu. Ndikurongedzerai zvamunoenda makapakata. Musvike muite saizvozvo. Musvika maita saizvozvo, munomuona Rusia. Kumusvikira iwewe Rusia uchitaura naye iwewe, unouya naye pano. Wanzwa? Inangu maoko ndageza. Saka sei musiri kutaudzana naRusia? Chakaitika pane pandakabva kumurume wekutanga, ndaimbofirwa nevana vasikana vararame, tichifamba tichibata izvozvo. Vangano vakashaya? Asi vanofawo damburwa mudzimba kudai. Ndobva ndaenda nemurume wangu tamudza. Taurisai zvini, taurisai. Ndobva tamutsanangurira kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Akadzi akunyeberwa maini nemaprofita anoparadzanisa ukama. Usatedzei maprofita. Pandangobvumawo semwana mudoko wandizivi. Tagara payabva ndafamba futi. Bozi zvinondirwadza nekuti handisini ndakazvibata. Saka zvinhu zvinenge zvichindirwadza. Ndaenda futi kumwe, ndinzwe futi saizvozvo. Ndaendazve futi kumwe, ndinzwe zvefuti chii saizvozvo. Guma murume ati ndandigona kugara nemunhu akadai. Ongedzako uende kupi? Musha kwako. Musha kwako. Apa kumusha kuya wabereka kusina.
zvikautauriro hanzvadzi wakatondibatira shamu wakati iwe zvakutaura uri mwana mudoko hazvina zera newe andati asisi saka mufoti wese vanhu ndokufambira wanoneba here kati zvese zvandini handizvizivi be nyaya dzakochi edza wega svika imba yaparara andaunzwa pamba vabereka pasina apa iye wacho ndiye mukuru ndakugara baba pake mumwe achindini masadza mumwe musi ndoyekupiwa apa ndinewana saka zvinhu zvaindirwadza svika ndabvapo ndobva ndotanga kutsvagawo pamupeipe kuti ndiitise ndigare saka nehasha neshungu ndopa ndakamubata kuda kumurova ndobva kunyora vhatiza pandachida kumurova papo asvika mumwe munhu ndobva kunyora vhatiza ndobva kutiza kwakaita ndobva afonera vana vakokozi ane vana vari kunokwarara anzi amai nyanga ndida kundirova tanzi nindi ndakamupa chimepo mwana wakakwira bhazi kudzika kumusha akasvika futi akandirova akandiri kunyembera mai wangu kuti mai wangu muroyi netunganga twako netumaprofita twako tunokunyembera isati tese atizviziva murume wandaigara naye nekubudikidza netsitsiwo akati rege nditore chindirore wana wangu achibvibhozi inini pakubereka ndine hanzvadzi 2 imwe yacho iri kuno inogara kukwara kunogazema saka kumba kumusha kwangwasara mudoko ndopandakanyatsa kuona kuti zveshuwa ndakagadzikwa hanzvadzi yangu doko ndo yakatambira mari kwemurume wekutanga kwandakaroorwa ichingopedzawo kungotambira mari yangu yekuroorwa akabva atonyangadika vaenda akaenda 2006 okay kusvika nanhasi zvose zvauri kuchema muzukuru wangu naweyoesa maoko yangu wanzwa iwewe muchiya pano mune zvikopirisa makabhadhara kuofisi yanyu pachibhiri wakabhadhara makati munovabasira pache sacheme muzukuru zvakanaka gage chinganukuya pano gage chipiri chitatu ekutanga makauya muri bekubasiriwa mukazoya kechipiri kechituma takasvika muchitanzi mamaenda ku saka vanhu vangu pamwe mamusipo zvakanaka muzukuru wangu so nemankwara ndikufuna kuti mugadziriwe mugadzire mushonga iwe muchaudzwa zekuita nemazukuru wangu nemazuva muchashandisa isai nawewe maoko yangu manja hatichazonyatsotaura vahanzvadzi sekuti ndoziva kuti vane vanhu vakawanda vada kugadzirisa panzavo asi toda nyaya manje tozonyatsotikurukura upenyu hwenyu kuti mukurarama sei timbonyatsonzwa kuti lucia akumbunyikidzai sei upenyu hwenyu hwese handitika aiwa tinotenda Sly Media TV, building bridges.